ana mai. Wakasimba here ana baba. Ana mai wakasimba here. Unoziva kusasimba kwedu tochakura asimi murisima pengu mwariwe munondipasi mwariwe ndomuda mwari muyamu wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wendawa seyerei kwakauya wamwe chibvunza kuti tingapone erei hungu tinoda muponi esi wangu neniwo ndinoda mwari wendomuda nduda mwari muyamuviri wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wendawa wenyu chose sokoti ose mangwanani ano muzita mambo Jesu tinotendai toda kumukudzai kuti matitira zvakanaka kuti chengetedza usiku wese kusvika panguva ino. Ndakunamata ndichikumikidza dare rino mukati mwemaoko wanyu Mwari tasvika panguva yekutanga basa redu. Ivai pakati pedu kusvika tichipedza. Muwe neutungamiriri hwedu hwese hwetinaho pakati pano utungamirirwe nekuropafadzwa ndimi. Ndichikumbira Mwari kuti muvape uchenjeri hwamakaisa kuna Soromoni chivai nesu patakupfuurira mberi kusvika tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita henyu. Amen. Amen. Murugara kupi? Wangura. Mune stand reri pana obvious apo? Ndatonga stand hivi. Imi mune twani? Tamba nemweya. Ndimwe akamirira James. Munogara pamba pamwe chete nawo. Wani bari ungara pamba pamushaita. All right. Yakanaka. Awandi mbuya magaza. Yakanaka. Gondorgo ndinofamba ndinokwanisa kufamba nemimi mega muri 4. Kuzi ndichitarisa ndimwi mune nyaya dzemastenzi ipo papa. Awane nyaya yemvurawo kana wene mataurira newakaita haona nini anasanyatwa zvakanaka. Usabatikana nyindiniba. Awamakanyozawo muri kuafectwa futi imwe ndi obvious imwe. Saka nyanya ndiziri muchazofamba sei kuti achazoita zigizegi ichiende koramba akaoni penyu achiende kobudikira uku tawina nyaya yedu panenge pasina chakashata. Zvandiri kuda ngezvokuda izvi vanhu vari mukati nyaya yakasvika kwandiri. Nyaya yasvika kwandiri yakasvika nasabhuku. Ndiyo akandipa mazita enyu mwese ndosaka ndakakudaidzai. Iri maringe nenyaya yemastenzi enyu akakomberedza pana obvious zinzou. Akaenda koinvendwa ndo obvious. Mwe mwacho tiri kuona mwatosara zvidhina zvepasi zvezvi zvegomba retoilet ndo mwari kunde mwaende kuisa juraho rake. Mapombi emvura akaende kokwachurwa. Mamita zemvura. Ndingazivi kuti akaenda kupi. Obviously ndakamunyorera Samoni panapa. Ndikatuma mupurisa wangu akaenda korambira mupurisa wangu kuti handisi kuya kudare ikoko kuba ndinodaidzwa nekanzuru. Saka kana akati ndodaidzwa nekanzuru ndakuda kuti imimi wani wenyu anokwanisa kuti daku chop chop kuitira kuti vanhu vari panapa vazwe nyaya yenyu
kuti yakamira sei, ndoende ko motsanangudza. Matsanangudza matsanangudza tochitangira ipapo kuenda mberi. Kune amwe aimboite misikazwa yakadai, zvimwe zvacho chabudisa amwe anhu mabasa. Ivhu iri harisi kutengeswa bai. Kanzuru kana ari kuita misikazwa iri kuita, kanzuru ine masiniya ayo. Izvi zvichabuda pa-nationwide paredhiyo izvi. Zvichadhaijeswa nenyika izvi. Zvichafukurisa hapwa dzaamwe anhu ipo papo. Isusu tinoende kotadze kuti tinoende kobatsirana nenyika yese kutonga nyaya yeparedhiyo. Kata chachotonga panapa paredhiyo anotaura kana pa-TV anotaura apo pakabhaizika. Saka ndoda hwani wenyu anokwanisa kunditsanangurira zvakaita imi masharukwa chiita kuti daku aita madzimai topinda mukati mwenyaya yedu toonesana chimiro chiripo ndokutaurira zvandiri kuda. Nyaya iri panapa yakambotongwa nasabu tanesana mumasiro aita musikana zvaaipanzira apa akutoshita kuda kuzora kuti wana mari ba ndine mari akuda kuchisa jurawo. Asi takagarisana tikatora na DA district officer akatirakidza mepo achitaura kunzi apa ndokunogumira tikawirana zvakanaka. Saka apa iye zvino taona kuti akuuya akuda kuisa jura akupfuura futi panipo pacho ende mugano wake uripo papa akupfuura pachaka murodhi. Nyama yemutaura kutoka panapa ndiyo iri papo futi mutori murodhi maakuisa jura. Maybe yakagadzirwa nekanzuro yepamagrosa ipapa nepakapa mastendi waya popo munhu wese apa kuti iwe unoita stendi yako stendi yako apa pane road apa pane zvakati maybe achiripo. Saka inotopfuura akatopfuuridza futi iye building yake akatoibhenesa futi kuipinza futi imwe besu murodhi. Saka iye akutora jurawo yake akuchera kupinda. Asi zvakamboramudza tatonga nasabu akatema miti yedu muyadhi medu akatotema mumango akatobhutirana matemo nateta kana uchitema miti kwazvaazomisa miti iyo nemagwera achichera zvikagariswa nasabu. Sabu akatoti toita sei zvakatema miti tomuripisa here ndikati ayo mwana womusha ngatirege kuripisa ingaregese tingagumire kwakadi kwakapuwa. Ende takauya na DA wasituka akaredzwa mapegi acho kuti mbomba iri papo nderodhi inonanga nepakati kuseri kwemagrosa ana mutepa vese kuchidai kuenda kwamutepa kuti ndo pane rodhi chidzika yakadai. Apa pamatoeredi apa ndo pakapuhwawo wamuwesa iwo wari kutaura kuti mazino wakapuhwa mastendi madiki kufurandi kune mahombe uku ndo kune madiki ari pane chigaya kuseri kwechigaya kune mamwe akati araini achinangana nekwamugadza. Saka yake iri kuku. Saka iye akukwidzawo akuisa jurawo kumberi autopwanya futi matoireti awo akagadzira kuti ndokastendi kangu kuti wautotodiki tumastendi kuti wakapwa wautopwanya tumatoireti wasitu akuisa jura kana maybe acho wasangurangidza ini zvinomira zvakaita kuti akatopfuurira maybe acho kana mii nayo kuti maybe ndiyo iri papa kanzo ndiyo iri kutaundi ndokweiri futi. Takatautaura tikanzwisisana akati oraiti ndakungowaka nzvimbo yamusheti. Saka rakashamisika akudi ada kupinda uko kuti pane rodhi inozvika uko iye akuti ndakanzwa kuti ada kuti ati aise tumagazebhi kusaidi kuti ati wanenge wachitenga doro uchinogocha wari yauda kugochera muyadhi medu isusu auda kudimbura pane matoireti edu ndokuchiganana nako uchisiya kune migwavha yedu aita kutema zvese nemigwavha yedu nemango.
Panani kondisi nyama? Kokumusunga zinyama wacho ni. Zvandinoita ini ngezvekuda izvi. Mafambire tichaita kana mati tifambe tese. Zviri kwamuri. Tinoda kuti titi isusu sematauriro akaita chiramba tsamba yangu. Ndoda kuti tiende tese kuofisi kuRDC paRural District Council apana sinyama. Then toenda tonoona sinyama. Tabva ipapo tinoda kuti tiende tese kuRDC. Toende toona home office mwanyarumbu ndikagurabadza. Nyarumbu ndakazoti wakaritaya. Toenda toona akagurabadza. Tabva kuona akagurabadza kana tisiri kuwirana akagurabadza tobva taenda kuona chinaka. Chief Executive Officer. Kana tatadza kuwirana apapo tobva takwira mudenga toende kuGovernment Complex. Toona Chief Engineer. Tozwisisa kuti what is happening nenyaya yeland kwachigodora kuno kwa business center. Mazwire ndakazviita nemazire ndinozviita inini Matondo is not a growth point. I business center. Kumanikaland tine ma business tine ma growth point matatu. Tine Mutasa, tine Murambinda, tine Checheche, ari 3. Zimunya township is not a growth point. Iri business center, iri pa peri urban. Saka kana iye achizviti une mari, ndiye yake nemhuri yake. Kwete kugarisana navanhu zvakanaka. Saka munhu watoda kuti tiende tinotobata sinyama. Chanangwa chandoda kuti tobata sinyama ndode kuti atipe ma square meters. Enzvimbo yemunhu yeno. Kana atipe ma square meters ari kubhadhara list yake kukanzo. Kana akaita over boundary. Unofanira kuti arujise ma square meters ake kuenda pane ma square meters ari kubhadhara list yake kukanzo. Without that, tinomboti fambe. Kusvikira tazosvitsana petinozode kuonesana kuti tazosvika apa. Ndozvendingaona zvakajeka. Kuti ma square meters itendi yake akatopfuridza ngoti akapegwa mazuva acho akapegwa business center iyo. Achiswa mepe itoripo kuoffice kwawo. Ipo ndakatoira kuti mepe yake. Kana kutauni iriko futi. Mepe yake. Saka iye paine box ranga rakaiswa ipapo akarigwajanura. Ranga rakauswa zvakanaka. Box ranga rakaiswa restand iyo. Akagwajwa besa. Pane vanewo mastenzi akaende kuitwa over boundary nemunhu uyu. Ndikaifambira nyaya iyoyi ndingaenda koihwina. Wasina kuuya ava nevasiri kuenda kocoperate apa. Kwakuende kondiita inini mudhori wekumba kwawo kuti ndiwashandire mari upenyu hwemhuri dzawo mahara. Petichazvisana pacho panenge pakaoma. Anotanga kundishora nhasi. Asi wochizode kuchizondirespecta pamusoro pekuti ndazogadzira dambudziko rake. Tine mataurirano ndichazoita. Iwo ane mvura dzacho mamita acho mwakatocherwe jura home ya mvura ichiri dofamba ndiro. Mwakadisturberwa mamita enyu? Ama mukaenda koorarwa mapombi enyu? Ane jura ho yacho. Vokira pamatondo papa. Ndakabvunza murume uyu. Ndikati iwe. Ndokupa nguwa. Ndakatobvunza murume musi wendadzira kudaso. Ndiri kupinda mwambo dudu. Ndikati iwe. Onini ijura hoka iri kuiswa apa. Uyu akati aiwa. Mapaipi ari kugadzirwa uzasa. Ndikati nikisi. Iyo nini ijura ho. Ijura ho rakaende koiswa. Kusaidi kwamagadza kwakaende kopinzwa mukati. Kushwashwa munhu unoende koisa jura ho. Mutemo wetsika dzechivanhu unotaura kuti hakuna munhu aneraramire kupinda mumakuwa zvisingazikani nasabhuku. Isusu makuwa adari apa. Pambuzi panapa. Kana rakanyatsemuka kana rakaita problem kana chide kukurira chekutanga totanga tataurira sabhuku. Sabhuku unondipa mupurisa kuti ndiende ndoona makuwa pamba emhuri yangu kuti akamira sei. Saka ukaona munhu ari kuende kopinda mumakuwa emhuri isiri yako usina dzinza nawo uchosvika kodistracta zviripo. Aitochera usiku. Makuwa. Usiku. Kuchere mugero wacho. Akatatanure fence. Vautorasira. Kwakuchere trench pakati pa usiku. Vanhu vakarara. Zvouri kupiya zvipi? Asi kupfuura pane road kuti papa. Pane road inobva
takatopuka ngepamusoro akaenda padhuze topinda murodi takatopfuura ngepamusoro pejuraho pacho mukati mwejuraho ndikatobvunze murumu yokwidza nepakati pane matoireti ipapo. Zvatichaita ngezvekuti imimi muswe ngatiti ndandati zviya uko ndichanda muswe Saturday. Ngatisangane muswe wechipiri na 9 o'clock toenda tataka pasinyama. Taona sinyama kuti tisaenda mberi kungati taurira zvetinogutsikana nazvo. Kana tisina kunga tagutsikana nezvatitaurira sinyama totangira ipo papo kuenda mberi. Asi garai mwakachengeta mari dzetransport because handina mari.